nena mushaka be kona mambo ya kutaka bebetedzwa akaenda kuno reporter ine nayo maidana anambo bebetedzwa yakatodowa zvinyewe bebetedzwa chaka reporter ndo atimadzaitana maeja aya kuti kuchaya kuti vana vachi saka tezvara mauya kuzoreva pfuma mayazoreva pfuma kumwana ane 16 years 15 years right pamutemo mama niku yazomangara kuti kana pamukaona mwana wenyamitiswa makadii kumangara ndakaenda kupolisi mama ndaenda kupolisi madzina angu makaenda kupolisi kupi panokwabare abari hongo kwaendwa kubare vakabva varifewa kunzi vanga vaende kuchombira nyaya yaita akuendesa kuchombira ndopakauya hama dzake mukomana uyu ndari ndonyasanga vakanosvika vakati uku kwakusungwa kwakuitwa mwana wedu mukugarisana hatizosvika pakudaro tanga tichikumbira kuti tigone kugarisana nekunzwisisana musasungisane musanosungisana zvikuva ini ndakaoma musoro ndakati kwete handitenderwe pamwana akadai so mwana mudiki handina kutadzira kuti mwana wangu aende kuchikoro mambo zvechokwadi anambuya vake vakasvika kunokurese kuna nambuya vangu vakachema-chema ngatinzwisisanei takavigirana vana zvechokwadi takabva tagara kudaro changamire Darrington Yasanga atakura mwana wangu aenda vese kumba kwacho angani pamuviri pachona kuti apagamuchire pakambenge pakuda kuramba tikanzisikana kana pamuviri pane 8 months ndopangu vatabvunza musikana zvikanzi pane 7 tikati nhombo ndeyenyu vakazotakura mwana wangu neseri vakaenda naye kuma-DNA test zvandanga ndisingazive inini ndakatozona tete vati vakusvika manheru pamba zvikanzi tauya tisvikewo panapa shumba ndakati svikai zvikanzi nyaya iyi yatidya pamuviri pane musikana uyu paenderana 8 months dzabuda idzi mapepa enyu ye-DNA test abuda yekusikani paenda kuglendia yezo vagara pakuchibuda muromo zvakanzi mwana haasi wedu haana kubuda kumukwasha akabuda kuna natete vacho mwana haasi wedu. Alright, okay. Izvo zvemwana zvimwe. Nyaya yatiri kuda isu ndeyekuti imini maona mwana wenyu ane pamiri vana vauya vakaitei hapana chavakaita changamira. Saka imini makawirirana pakudii maifanira kunge makaenda kumapurisa makawirirana sei kuti munyarare chii chakakunyaradzai imini mune pamukapiwa here kuti ngatitaurirane tiri madzisa wedu? Ipapo mambo handingade kukunyepera kutaura chokwadi hapana chatakapiwa asi isu takangoteerera mashoko kuti vakuru vati muri vavakidzani kuti muzonge makusungisana mangwana munozotarisana sei. Vakuru vakataura izvozvo ndanani vari kupi? Vari kupi vakuru vacho? Ambuya vake munoma havana kuuya vakaramba kuti chii zvikanzi handiuye kudarire muzukuru wangu zvinonyadzisa zvaakatiitira muno mumusha. Alright, wani mukuru kowechituu ndina ambuya vangu vari mumu vangafukurupa nhau iyoyo vauya muri makazvara muri mudiki here svika muzvare mwana azosvika paejiyo nditonekodzero kuti unge maitoita zvamaita ko vamwe vacho vakuru ndivavo vari vaviri kuve kurutivi rwemukomana mukwashadanani vakauya kwandiri vese changamire vamo muno kana kudarira sabhuku chavhakaira kwandakasvika nenhau iyi ichitongwa nababa chavhakaira vakanga vauya nohwandu hwavo vakadhakwa nasabhuku vangu vachavhakaira vakaita zvavakaita asi muri pari zvino nhau yasvika apa havachawanika vakumusiya ega. Sabhuku murimo mananairwa kai sabhuku vari muno ngauya gari apa sabhuku antu yaimugari padhuze mimi vaviri mimi sumuka yako wanamukomunogarawo ndoda vabereki venyu nasabhuku vanoziveya vana vakatamba vana vakaita vana mwana ambuya vai varutarwa vari kuti
Amai mwana wangu. Amai mwana msikana. Anzi kawawe na nawe Sabu. Murauri kutichi. Wekunozwakala nalabo kuti andaye zvinobvumidzwa zvinotinde airodzwa saka zvakafamba sei mumusha wako mumusha mangu ava kauya kuti ari chete muri mumusha mangu vanogara kwamashiri vatonetsana nomukwasha wavaimwana inanikuroodza kudai ndakatovaudza kuti nyaya yenyi avachida kutaura navatezvara mukwasha wavo vatoine mwana zvaanizvi iye aida kuenda kudn test ndikandakamutinini nhau yenyamwana yei haukwanisi kuenda kunotestisa mwana wavaridzi usina zvawakaita unotaura nawo sei bwana atezvara utogadzirisa chivana apa ndokuti mutange kutaura pamwe chete ndopatakaperereka nairevei kuti chivanhu amakatarisa mwana muchiona kuti ane makore mashoma pasi pemurawo murawo unoti chi under age marriage anditinoranzino maona kupolisa vakati vakaenda kumapurisa zvinoratidza kuti makaenda kumapurisa chii vabereki ipewo tsamba inoratidza kuti makaenda kumapurisa iri kuna shomba iri kuti chii tsamba yakaenda kumapurisa panapa parikutsanangurwa kuti mupurisa akarekodha panapa anonzi iye Mukondwe akambonyora kuti panapa Hezro Chakonda age 16 years residence kana kuti residential address yake iri Mashiri village Chief Makope ndokubva asiteta pana achiti I am a female juvenile bearing the above particular and I am a Form 2 student at Chinasha Secondary School Mukunyazi Chiweshe. Point number 2, I know the accused Darlington Nyasanga not only in connection with the case but as my boyfriend. Number 3, on the date I don't recall, but on the month of August 2022, I fell in love with the accused at Mashiri village. Number 4, some month, sometime in the month of August, I have sexual intercourse 3 times with the accused with my own consent. Number 5, I later discovered that I am pregnant and my mom decided to report the matter to the police. Up to now, the accused is no longer available and we are not communicating. Number 7, that is all I can say pertaining to this issue in question. Dr. Asaida Hezro Chakanda, witness Fungai Makoza, recorded by Sergeant Mukondwe, ZRP Paribes, on the 10th of May 2023 at 1200 hours. Pane reference erina. Reference RRB CRS 105 of 2023. 105 of 2023. zvakanaka regai ndikubetsere muchuchisi zvishoma nevana ndinenge ndichibvunza kunewe mwana wakaenda Hezero Hezero makisanganirana kupi kugadheni
Amai vati vana vaenda kugadheni, maenda kudoko maenda unotaloti. Koje. Kore mukomana kumekwacho kamukandazo makasakana katatu. Kumekwacho kamakasakana makombe kumi. Wakamuendesa wandeko. Pambo takasakana vari vandukuisa wambo. Kupi kwacho kwamakasakana? Kwa kutaura. Kugadheni ikoko. Ndera nyari nzvimbo yakagadzirira. Depende vanhu. Pamana kutoseka kuti nyaya Kuchamba nemwana wavanhu. kutoseka zvakuri. Nyaya iripo ndeyekuti amai ndimakaenda nemwana wacho. Nyaya iyi yakaripotwa muna May 2023. Handiti asi zvinhu zvakaitika hazvo gore rakapera hapana chakaipa. Makaregera imimi apa kuzoenda kupolisi manje muna May gore rineri chii chakaitika? Mupurisa uyu akakutaurira kuti endai kuchombera nestatement iyi. Imi uyu atiziswa zvanga zvisina basa. Imi maifanira kuenda kuisa ripoti yenyu kupi? Kumapurisa, nekuti mwana uyu ari mumaoko enyu, mwana mudiki, kuvhevetenzana kwaiitika. Imi baba naamai, you fail. Saka nhasi uno muruda pfuma. Mambo haanza kuti handidi kuti vana vakadai varume. Eka mwana mudiki ka. Vabereki vemwana uyo mukomana uyo ndio maifana kuti makaita sei makanyatsotaura nawo. Nhasi unodai makaenda kumapurisa ine tsanango. Regai tinzwe mambo acha Baba vemukomana uyu ndinovaziva ndichivaona kubva paitika mhosva idzi kuti ndimbonawo baba vake kuti vangauye richinzonzi mwana wangu apara mhosva idzi handina kubvira ndavaona kana kuti ndivatsike pamba pangu kwete. Uyu mukomana uyu murume atori nemudzimai wake nechekare changamire kwete kuti pamwe mwana uyu chete ari kuenda ipapo kwete. Ane mukadzi uyu. Ane mudzimai wake ari muno. Vana vaita sei chaizvo? Atori mudzimai nemwana. Muri kunzwa sei mukati memwoyo nechimiro chakadani? Zvinorwadza zvakanaka. Baba vemukomana vari ipapo changamiri avana kuuya sekutari ndazo andiwirirani watini andiwirirani nababa saka avana kuuya awirirani nababa wako sei ini ndakakurira kurudzwa amai vaambondimitisawo amai vangu vakangomitiswa amai vako vakata sei amai vako vakata sei amai vangu vakasiwa ndakangosiwa ndiri rumba amai vangu vakasiwa ndiri ndazosungwa kurudzwa amai ikoko ndakura ndoba ndakauya kuno kuruzi ndakura ndaane mhuri yangu wangu ndishuya muruzi medu mababa babawo vainge vachindiramba wose vachindiramba tendisika saka iwewe iye zvino next of king wako ndiani
amai wangu ini tangazi yaundu Ili kupi angazi ya amai wako? Waseku. Wanu waseku. Federai kuno mambo adashara ne. Kana mkapana pana sabu wataone. Alright. Vasekuru chandiri kutsvaga apa ndiri kuona kuti vana vari kuberekwa mumusha uri kurarama sei nokuti avasekuru vako handitika wati baba vako kusanduko anga usina kuita nawo naika ndichienda kunoona kuti baba vako pamwe pavari kutsiura iwewo wanga uchiramba vada mubereki mwana uziva anofemedza kuona kuti mwana uyu handiteerere achapedzera apinda mumaproblem saizvozvo wakumirirawo kuti chiitiko chakaitika ichi kundirwadza ndifamugona ndazosvika kuno kwamambo ndikurwadziwa nezvakaitwa mwana wangu saka zvavataura mambo tongoita sezvavataura kuitira kuti mangwana vechidiki vachanzwawo uye zvine vabereki vanenge vachinzwawo vachioneka kuti hazvibvumirwe vana kana vari vadiki avarodzwe apa kuti tizosvika kuya kuno kudarika inhau yekuti mukomana akambenge abvuma handiti takabva tasiya zvokuenda kupolisi asi akazengosiya futi mwana wedu taakuchengeta mukadzi wemwana wake ndozvatirwadza kuti tiuzouya kuno isi tatineini pfuma izvi tatichida kuti vachengetani vari vaviri vachichengeta mwana wavo ndo vakatozvikanganisa upenyu hwavo ndozviripo taakutodzokera futi kupolisi. Alright, mozodzoka kuno. Tozodzoka futi kuno. Aiwa, ndizvo zvinotenda neuri kureta ne.